uyai urambatsire kuchai vadaizirwa next vaya mugarira padhuze tipire nyaya yako chama zautaurisa yotaurisa kaiwo unkumana basa ukandaidzira siri makombi muno mako yakuti pamusoro ichangani taura tinzwe pamusoro ichangamire nyangu sofandane 2 years ndichinetsana nemadzimai angu nenyawa ndakanetsana nemadzimai angu nenhau yefoni ndakati akono naye madzimai ko munhu ari kufona paline penyu apa ndiani wamupota muchitaura naye takatorara kudai so but iye ari kuratidza kuti ari kutaura nemunhu waanoziva imimi hamusi kudaira ari kukuti rotiko nhasi unoenda uri kudaira zviri pasi pasi nokuti inini ndiripo here madzimai angu akabva anditi namba dzandakazitora paredhi ndichifungidzira kuti handedze kunana mbuya umwe mudzidziso zvinoitwawo kugarisana nevamwe pamba zvakanaka nemurume ndakati zveshuwa kana zvakadaro ndikaita wrong number ndobva ndadzitora namba dzedzi ndobva ndapota ndakutresa ndikabvunzawo kuti pamwe ndikabate munhu wacho munhu weye ndichimufuisira meseji yekutanga akanditi ini ndoshandira kurufumai saka famba sososo ukasvika pajeti tinoonana achifungidzira ndibva ndati pajeti aora ndasvika patarapa pandasenda mumeseji ndikati sofa ndapatara ndofamba sei kuti ndisvike pauri zvikanzi inini nditori kuwedza nemunhu iwo apa ndichinjira zvanhu nditori kuwedza sososo akutaura zvekuwedza ndikati pamwe zvichiwa here unhama ndabva ndadzokera kumwe vandaudzana asekuru vamwe vangu kana mazuva ndobva vandataura nyaya iye nditori tese naadzimai vandangunzi aiwo munhamba vandasiyana nazvo tagara gore iroro futi ndobva ndati ko nai madzimai ko imimi makazoita sei pandaiti nhamba dzikuwedza madzimai angu vakatosvika pakuzokwira bhasi kuenda kuwedza kune munhu uye watainetsana vakaonana naye vakatotorana naye mafotos vakadzoka nemafotos kumba vakanditi aya mafotos emunhu uye muri kuti here ndingadanana nemunhu akadai ane tumusha twakadai tumba twakadai ndakati zveshuwa madzimai angu hamungangodaro sezvo imadzoka pamba kodai makamwana munhu uyu aine mota aine dzimba dzakanaka aine chii maidzoka here pano pamba zvakanzi uri kuti nezvakona ndichadei ndandati right tagara gore rimwe ndiri kuti naye madzimai ko imimi laini renyu rere bcause ndakazotora laini ravo ndabva ndati ndogara nelaini renyu ndikatora foni yavo pamba ndabva ndangoita zvokutiza ndamumunda kubva tangonditukirira bva ndangodairawo zvangu zvimwe zvendichiziva kuti foni yavo ndanayo vandaya kunongwa chakonda bva ndapinda mubhazi ndaimirira bhazi remaskati cag ndobva ndapinda mubhazi ndobva ndapa pini yange nepini foni yeyi ndobva ndati iwo havaindiudza pini ndobva ndaiflashisa bva pini ndikati ndambogara nelaini chete kana pana munhu achafona kana kuisa meseji ndichazviona zuva iroro ndobva ndaenda kwanyamaropa ndiri mubhazi ndasvika kwanyamaropa hapana kana meseji andikaona kana chii takudzoka tasvika pamarasha pasekondari munhu uye ndobva atanga kufona ndobva ndapa musikana kondaita bhazi ndikati ndine problem yakadai but iwe ndoda kuti mbondidairiro munhu ndobva anditi ndipe foni ndobva ndamupa foni vaati halo uri kudei zvikanzi sofa uri kuita sei zvikanzi chinamire muyangu dairo zvimwe zvikanzi ndiri mubhazi but mune noise chindisira text ndizoti toita sei ndobva akata zveshuwa foni tichisvika pazozwa pamba pakanangana pazozwa tiri mubhazi meseji ndobva yapini ndobva yangoti dzika pamusiwo ndobva ndadzoka kumba ndagara zveshuwa nemadzimai angu ndikungoita zvandongoita mazuva ese handisikanombovarova handisikanomboabvunza nyaya dzidzo kana kuvatuka ndakangotiwo madzimai iko apo pamati imimi tiite zvakadai komadiko kuti imimi muzvisiye zvichidai so obva watanga kupopota pesera ndapinza nyaya dzedzi apo pokupedzisira vakanditi bakuzai ndoda kuti mundiwedzero mari mbichana pane yandinayo ndikwire ndiende kuharare ndimbohodha futi zvimwe zvinhu ndikwanise kungotenderedza ndipo vanhu vane zvikwereti bcause ndine zvikwereti ndakazvishuwa madzimai zvikwereti makakwereti but imimi mari yakuda kuti ndikupei kuti tiwedzere nehamunayo yebhasi ndakufungidzirwa kuti timboisa pamwe chete timbotamidza munhu wani wamukakwereta mari ndichitaurawo naye kuti ndo mari yatawana ndichitsvagewo imwe zvakanzi mumwe nemumwe ane chipo chake imi mune chipo chenyu ini ndine chipo changu saka imi hamukwanisi kundimisa kutengesa nokuti ndokwando ndikati but hazvina profit nokuda kwokuti ndikuona ndomuri kubvira nyaya dzangu kuti ndingogara chinesana nemadzimai
ndobva ndavati alright kana muchiona kuti inini ndikukushungurudzai kana kuti pane zvandiri kuita chiburitsai kalaini renyu kubva ipo pachona handiziva handina kana nhamba dzemadzimai yangu mufoni but vanototaura navanhu vakawanda ndandachiburitsai kalaini renyu ndingorionawo alright kuti munaro saka ndazviite laini rangu kana ndichiriburitsa ndichariburitsira mudare machifu kuti iwewe neni laini rangu richibuda inini newe ndobva ndasiyana newe ndakati nokuti iwe unongoona ubohwo hwangu ndakati wo ndabva ndanyarara ndokuzopedzera kuuya kwangu changamiro ndizoisonyaya yangu kuno mainzwa maikutsanangura kuvarume venyu amakateerera taurai tinzwe taurisai taurisai ame nyaya yakatanga kutsanangura ini ndakatenda chinhu patino wechiti navo ndakatofona nevidhiyo ndakafuna kuti ndakamira sindiesidemugara aita chezvekude zvadaro ndokubva ndavati mufonoo tuma text saka ndakuona kuti ndakatexta meseji ndakauiisotinditonakaatise ubva ndaisa meseji yekuti makadii zvakazi chikomakadiwe chawaaayedu akati hasa andii ndandiririzvo ndasangana nenyaya dzinokaendati tinozotaura nechikona zvadaro pakabva paita mazuva andinaafondangepachachi avanobva vapinda mumakakuzaona isombe ndobva vangokunopanzibosiyana ndandapindomumasasafonpachachi isombe taurisai ame mukuzvinzwa vakati wanotovhara inini ndodoko kuti kristoyo ndaivo akati ndopakati chikanda ivo kristo mudei tionotinatafoni vandatora foni zveshuaavawatonokuti watopindura ukatiita meseji natofonaunga munakana airtel munakana matexi asi pamwe tikakanda kristo mudei mumashanoakafoni vandakandawo kristo mudei ndakanda kristo munyaya nepakagafona zveshuwa vesikakadaivandandomuhomuro ndovandakatozisangani mchandifomakadii ndokondokunzo zvinjimani ndikatokunze ndimakaisa meseji pafoni pangu ndakatazvishuwa meseji ndakaisa asina mandakazitoakareti zvikatsaina handiri zvikareti ndakati wo asi murume wangu anga achikumbira kuti zvakanzi asi murume unyaka tofoniye kuti akufungire kusvika ndopavabva vati atina ndifanongezibata foni yako ndikati kweta ndikatsaura vati asi murume unyaka tifoni yenyu yekuti akufungire kusvika ipapo ava ndopandakabva ndakati oifoni mutaure nawo kanza handikwanisi chavakangososhedzera vakangoti tora zvako mukadziye ndazviona kuti ndoichikomba chikana nomukadzi wako ndovakabva vatora ndovavatakata foni yeko ndovakuzoshandalaini nawo imwe network ndobvafonera ndovadzimunhu ndobvakuti mwatira nemukadzi wangu nauripo netiyoenda zvokubata kuti chikomba chitora nemukadzi wangu ndiye vakabva vakatafona vanafikira zvinenge vadaro ndokubva vatora foni yangu ndobvatindindawo kwangu ndokunga vakugara naizvo 2 weeks kana vanhu vakakwanisa kutora foni yangu aikuningetoiye ndokubva vati ndovachadhira amupita nyaya yangu ndibati ndizive vanhu vakuzokutaura ndizive kuti munhu yakisi chikomba chako yezvishuwa ndokubva ava vagara naika 2 weeks idzodzo vakazotoka nayo yangu maaudio avairatidza kuti vakapa vanhu kunambuya vangu vamusika nezvine mazuva chigokurikuyo nemunhu zvamaringe nekuti mungamufeyo sei ndobva vakambuya maingo ana sekuru ndobva vanga varipo pavarikutsanga ana mbuya maiclayton ndobva vangotaura naye vanhu vakatara kumaaudio vasvika sefi nabhiura ukwamaika bhiura wamusika vakadzota akataura kuti kamo ivo vanenge vakukomuniketa handichanzwisa havo vakanga vavambira papo kuti vakurikure naye vakakukunema kutexta yasvika 82 vachimubvunza madirections epaanogara vati pamuviri vemadirections vakanzi kwira bhasi mabasa obudikira wenza mabasa akanzvenza sadza obva wamurira mukadzi nezokushumira noshumira yakataura saka vakabudzoka alright ame ndada kupai mukana wekutsanangura vakareba saka ndikobvunza kuti munhu amuzive amuzive mameseji yacho aunawo nenyaya yekuti vanhu vekuti changamire paitika izvi zvese mafoni andinawo andakataura kumba kwake kusvika kuma 89
andaitengera mukadzi kaingopinda message ndikada ndimubvunze takutopfekeredzana kusvika foni yapara. Binzi wakaiwe pana kushandisa line iripi yazvino kuchobva last year vane mubvunzo tavhurira taura zviri ipapo pafoni ipapo vari kuti ivo havana havo line handi ine ndikutoziva kuti line vanayo foni iyi nhamba dzachikove kuropas chikove hazvina 1 week 2 weeks mashure apa vafonerana nachikove vandivavo ndikukumbira unogona kundipupurirawo panhau yeline foni yacho ndiyo yavaishandisa tumwe tumakondakti wavakasiya turimo namba imwe contact yemurume irimo mune dzimwe dzacho dzavakanyora kuti wedza vawanyora zita remukadzi kumberi but namba dzedzi kudairwa nomurume hazisati dzambodairwa kana nomukadzi namba dzacho dzirimo kana uchitoro mofomukadzi ndipo une namba dzacho dzirimo kungoti kadzi panengani kazoitwa ngapera moto dzakatonzi taura chikove imba yevanhava inotokaurisa nhasi aiwa usaine mberi iyo hausi mambo ndoda kuti undiudze wapindira iwewe amai ane namba here havane foni teerera zvandabvunza amai vane line here vane line amai mune line achikwe mafona nei iyoyo chikove ndeyani akaenda kunhamba dzakasevha muntu wedza ndokuedza murume ari kunetsa ndokuedza coincidence yacho inopowa but anyway ndo zviripo taura chikoi nauye vanhava ndakatoda posho amwe tinangura payakabva mapurisawo mapurisa akati nhau dzenyu idzi dziri domestic dzavana zvakuna saka ma 2-3 weeks pataurwa apa amai vakauya kubasa chii ade mutibatsirewo nenyaya dzevana havasi kuenda kuchikoro vakada kufona vaitoda kuoneda kuti mutibatsire nyaya dzevana pakatifonera asiza kunhamba vakuwananani tobva vauyawo vakazofona murume wavo tobva vauya vese chitaura nyaya yekuti vana vaende kuchikoro vanasvika kuchikoro chizvishoma nechikoro chiripo baba vakabvuma zvishoma nechikoro chiripo asi nhau dzavo dzekunetsana kwavo kubva kumashuro vagara zvinoitsana nyaya idzodzo ndaigofumaini kaisina nguva idzodzo asi vakati vagarisana saka nhau yakosa kufonera vachiuya nayo nyaya dzevana dzekuchikoro. alright munouya musi wa19 kana munhu achisa nyaya yake mudariro anofanira kuva ane confidence ndakakanda vananzodzi vako kuti vagara apo vanogona kubata chikombo kana kubudisa nyaya kana kushaya chikombo andizvozvo kasi uyu haafi akabata chikombo haagone kutaura saka tokuona musi wa19 mouya musi wa19 mazoza anotaura munozakatsanangura musi wa19 tine dzimwe dzinoda kuti dzipinde munotsanangura ini makapedzisa kusangana rini ndo nyaya yekupedzisira 29 kupi 29 gore ripi samuburirana zvinhu mari
kasi zvimwe zvese pese apa mamifamba zvakanaka, mamifamba zvakanaka ndobva pava nyaya ndikuedza kutsvaga nyaya, ndikuedza kubata nyaya, maono nyaya ndikuedza kubata. Ndada kusara ndichifunga muchina unovhura mese muchina unofunga manje pozobuda nyaya yedu kugadziriswa. Kana pane nyaya yedu kugadziriswa tichaiona musi 19. Ndaedza ndikuedza kutarisa, ndikubvunza maono, ndikubvunza masisa kuti pane nyaya here apa. Vese vari kuti hatisati tadziona. Saka isusu hatiri kuti titsvage nyaya dzakadai so. Maono nyaya kazhinji kana tichitaura nyaya yechikomba tinofanirwa kunge tine zvinobatika. Sati kuti nyaya iri kundirwadza inini sofa ndeyekuti mukadzi wangu ndikutoziva kuti ane line raari kupota aina. Haisi nyaya yeline, nyaya ndeyechikomba chiri muline chausati wabata. Wakati handida kuti ndine chikomba, iyi nyaya iri straight forward. Hatina chikomba by now, pachimboendai kumba ungadzimbwa neline chete risina zviri kudzimba kuratidza kuti muline imomo mune zvirimo zvauri kufungidzira. Chimbodzokera kumba iwe vanzvadzi yacho ukomana ngaambodzokera kumba akambogara nemukadzi wake. Musi wa19 pavanouya tiendane maissues, mareal issues ari paground. Chisumukai